Masala same reason mabotoka shira mchilonga chenye chama secret na confessions tandoitwa iye Glory, and welcome back to this episode. Tadzoka zvakare nenyaya dzenyu, hanzi ndinogara nenhengo mubhaskiti. Wonders shall never end. Usati tapinda munyaya yedu, ndangoti ndingotaura kuti I hope guys nyaya yesound kuYouTube it has been fixed. And nyaya yacho ndaitofunga kuti inini ndini ndandagadzira mavhidhiyo asina sound. Asi mavhidhiyo anga ane sound ndikadhilita ndikauploada ndikadhilita apa ndatozoona kuti pane problem. I hope this one ichange ine sound. Regai tipinde munyaya yedu yekutanga. Hello auntie, ndaita dambudziko rinenge diki asi riri hombe. Ndaitawo problem pakubata mushonga kwandakaita. Nyoka yangu yaisafanira kuonekwa. Yakaoneka kwete nemunhu 1 asi vanhu vakati wandei. Handizivi kuti mistake iyi yakaitika sei, asi nyoka iyi yaisafanira kuonekwa chero nani zvake. Yaiva yangu by itself. Kuonekwa kwayakaita ndiko kufumuka kwebusiness rangu. Ndiko kufumuka kwakaita urombo hwangu. Ndakaenda kun'anga. Handina kujutiwa vatete, ndakaenda ndoga, ndakaenda nenhamo. Moti zvinofadza here vamwe vana vezera rako vachifamba nemotikari dzinoita senge dzichataura, iwe uchigwesha nemudhuri uri pamba paamai. Ukatsvaka basa hariwaniki, zvoenderana nekuti unoziva ani. Madhiri acho vatete habatiki, ukati uchovhe murodhi macho kungotorerwa mari. Imeri go round chaiyo. Upenyu unopera pawa, hapana chaifamba. Saka do you blame me for kutsvaka mushonga? Vatete ndaenda kun'anga, ndakaenda kun'anga ndoga kuZambia. KuZambia ndainge ndamboenda kunohodha majinzi. Ndakazoenda kun'anga ini, zvagara majinzi acho aisafamba, mabhero ainge atiurayira basa. Ndakanzi ndishare chandinoda pakati pesmall boys nenyoka. Masmall boys aizondinetsa kuti aizoda ropa, nyoka yaiva nani. Ndakapiwa nyoka ndikanzi isambofa yakaonekwa nemunhu. Ndiyo yaiva condition yacho, zvaiva zvishoma. Kuchengeta nyoka chete, zvose zvakafamba zvakanaka. Chakaita mari ini nenyoka. Ndakatenga dzimba, umwe musi gava rakadambura musungo. Ndakangama kuburitsa nyoka yangu mumota. Handina kuudzai kuti nyoka iyi yaigara mubhutu, ndaifanira kufamba nayo pese pandiri ndipo payaifanira kuva iripo. Zvino ndaimhanyira chimwe chidhiri chainzi chainge chanyoka kumasowe. Vakasara vachiklina mota, ini ndichimhanya nemwe motikari kumasowe. Ndakazonzwa Tadiwo fona, hanzi boss, taona nyoka kubhutu. Ndipo pandakaziva kuti ma1 ainge atanga. Since then zvinhu hazvina kundimirira zvakanaka. Nyoka yairutsa mari yakamira. Zvinhu zvakangotanga kubvanga nyoka. Manje nyoka yacho yakudhimanda mukadzi. Ndiudzei ndomuwanepi mukadzi wenyoka? Ndakamboenda kunotsvaka nyoka kune veparks asi zvakaramba. Manje vatete nyoka yacho yava kutoita hafo kumupenyu wangu. Haichatsvaki mari, inondirova nemuswe wayo ichiti nditsvakire mukadzi. Chero ukaitiza inotevera. Fear yangu ndeyekuti ichandipandukira yondibata chibharoni because matarisiro airi kundiita these days are suspicious. Right. Wonders shall never end. Anditya tazvinzwira toga. Guys, ndokumbura kuti nditi so. Pane vanhu vakawanda vanouya kuinbox kwangu, especially kuFacebook. Vachiti tirombese. Kwandiri that's low. Okay? That's very low. Kana minoita zvinhu zvenyu itai zvinhu zvenyu moga. Pano apa tinongoya toti lights, camera, action. Ndovhura computer. Ndoverenga nyaya dzinenge dzatumigwa nevanhu. Inini handirombese. Because do you see the implications that it has? Kuti zita rangu ripinde muzvinhu zvenyu. Makunzi ndakanga ndatohoterera umwe mukadzi aiverengawo paYouTube. Ndobva atondipa nhamba yangu ndokuzoenda kuna sekuru vaya. Zvino sekuru vangu vakazofa. Do you understand what's happening? Inini ndini ndakakuplagai. So plug inoramba ichinzi ndo yakaunza moto. I don't want my name to be held responsible for zvinhu zvisina maturo. It's so insulting. Ndakaona pane vanouya kuTikTok, pane vanouya kuFacebook achiti tipe nhamba. It's disrespected, it's highest level. Don't ever do that. Kana muchida zvinhu zvenyu zvemushonga, endai munoita zvinhu zvenyu zvemushonga. Inini I'm out. Anditi it's so disrespectful kwandiri. Muri say sorry to write for you this late, but I don't sleep because of nyaya iri kundinetsa. I'll type in English with a little bit of Shona and Ndebele. So tete ina I grew up ndichigara nasekuru, mom's dead, na step grandmother and my brothers. Asi vasiri vana vamai vangu. Aiwa tete, this lady made my life a living hell. But haisi nyaya yandiunza pano nasi. Tete kumba kwedu, there was a guy aifudza mombe. So gogo na kulu vakandisiya with him vachienda kuchurch. Mukomana uya raped me despite me being
10 years old. I cried and screamed, but no one came to my rescue. Regai Dimbochema. My grandparents came back. Gogo saw me crying. I told her what had happened, but you won't believe. She told me that Kunyepa, you are probably the one who led the guy on, Tete. What do I know about leading someone on Dine 10 years? I kept quiet. I was scared. Kuti ndikaudza Kulu, you will not believe me. Today I'm still here with a wound. Risingade kupera. I feel like I am covered with bad luck because of that. I'm 21 years old now. Whenever I get in a relationship, I feel like the guy wants to rape me. Whenever I close my eyes, I have flashbacks. I can't get over it. And another thing, men, they are sexually attracted to me. An old man won't mind coming to me to tell me you look tasty. I want to taste you. Haibo, Tete, kondakatadzira anini. Ndogara ndichichema whenever I'm alone. I am that person who bottles up feelings. I don't feel comfortable talking to anyone. I kind of like feel like I'm bitter to my parents because they neglected me. Zvorwadza, how do I move on from this? Kufunga nezvazvo. That's why I texted you on TikTok ndichiti I'm looking for a job. I need something to distract me. Chero basa re-cleaning, I'll take zvangu. I don't have a problem. I do have a matric certificate I passed. I also did a course a caregiver as well as I'll pay. So please, if you could let me know Kanama Poster so I can follow up. Please, Tete, help me overcome this. I think the biggest thing that you need is to address Nyai. Kulu varipi. Because I am kungoti you just a child in the response yagogo ndo yakaita kuti ugare watorega kuudza Kulu. But Kulu Panyai Gogo was your step grandmom and Kulu, he was your blood. And I think men, they are more grounded. They are more emotionally stable. Gogo, vanga vari bias kuti wanga wagara uri mwana step son. So she didn't like you, number one. Number two, vana Gogo, women, they usually use emotions and feelings. If she doesn't like you, she doesn't like you. Saka chero kati warliwa neshumba, wadozvidliwa zveshuwa. She doesn't care. But men, they are more grounded. They are more rational. Vanoshandisa, vanofunga. So in this case, maybe if you had told Kulu, he was going to help. But like I've done, I gave you number. Zemuna Shakubatsira, text that person. She's going to help you. You can talk to her. Before you start working, because uruda kuchaka basa, so that you get distracted. But now, I don't think Ibasa at the moment is... I don't think you need a job, in as much as you need a job. But I think what you need to deal with is to deal with this, the pain you went through and all. Nasi my kid we ready for the first time. I don't know. I hope tinenge tine audio. So I need you to talk to this lady so that she gets to the bottom of this, so that you can learn to start again loving yourself. Like you said, you could remove no bottle up my feelings, so you can bottle up, then one day it's also go explode. And right now even to move on both per future. Chero kubasa chako kuenda kubasa unogara une hasha unonongwa nevanhu vose. You're going to fight with everyone because you are angry. So you need to deal with this. I'm not saying you don't need the job, but I'm saying right now what you need to do is to address problem A. Makasimba here vatete ndinogarana nenhengo type type mubasikiti mangu vatete kuti munhu aite retrieve nhengo yako anotobuda mari svino chaizvo. Ini ndiri munhu anorarama nekutengesa mbiri, asi mukutengesa umu mutete tinosangana nezvakawanda wanda. Zvimwe zvinosiririsa, zvimwe zvinokusiya uchiita kunge mental case. Hazvisi nyore kuchinjanisa varume, asi ndizvo zviri kutoitika kwandiri. Ndakatoza basa iri nekutoomerwa vatete, handina chikoro. Ndakatombozamawo zvemusika asi hapana chisvinhu chakabuda. Ndakatoona kuti hey, unofa nenzara ukavigwa. Ndipo pandakazosarudza kupinda muoldest profession yepasi pano panyika. Asi handina kupinda ndisina kubata zvombo zvangu, nokuti munyika mune nhunzva tunzva vatete. Munhu anogona kuti mawirirana okushandisa, akushandisa oramba kubhadhara mari yamunenge mawirirana. Umwe akazombonditi ndoda risiti sekuti mukadzi wangu achada kubvunza kana kuziva kuti mari yashandei, sezvo iye aiva mubati wehomwe.
Ndakaona kuti ukapusa unoitwa bhora nevakangwara. Saka ndakaenda kun'anga ndikanotsanangura dambudziko rangu randaisangana naro kubasa kwangu. Sekuru vakandipa mumwe mushonga wekupfeka kunhengo yangu, vakabva vanditemera nyora zvakare vakanditi ndiende, achada kundinhubukirira achasangana nazvo. Kubva musi wandagadzirwa nasekuru ava, ndinoda kureura ndichiti zvakanaka kuva pano. Ndiri kuita mari, asi chiri kundiitisa mari hakusi kutengesa mbiri. Chiri kundiitisa mari ndechekuti murume anenge aita unhubu aramba kubhadhara masevhisi andenge ndaita ofa vatete, anosvika kumba kwake owana instead of nhengo pane ruware pakaita kuti tsepete. Nhengo yake inenge iri mubhasikiti pasi pemubhedha wangu. Kunorasa mvura anenge achirasa zvakanaka, asi zvekuti anoishandisa nhengo zvebonde zvinobva zvaramba. Varume vazhinji vanobva vapanika vatete nokuti murume chii pasina nhengo. Hapana, zvakangofanana kuti mudzimai anopfeka dress. Plus married men anenge otya kunetswa nebeta hafu. Kana murume uya akauya kuzonegotiata nhengo yake anobuda mari refu. Mari shoma yandinoda i1000 to recover your organ. Ndaita mari vatete, munoziva ndatova nestand yangu. Ndinoita mari pamusaka pano vanenge vasingadi kubhadhara mari shoma. Vatete chero vakada kuenda mumapurisa hapana mhosva. Unoripota uchiti pane nhengo yangu iri mubhasikiti pasi pemubhedha womumwe mukadzi. Hazvibudi. Mapurisa angasaseka akati ndeipi. Ndiro hasu rangu. Munhu akada kuzviita akangwara tinosangana pakuyambuka. Ini handibiri munhu vatete, asi vanondibira, vanoda kunditsosa vanosangana nazvo. Regai tipindire inotevera. Vatete, muri wadi hedu ndinororira kupindira varume vevanhu usiku, asi handitodiwo zvandinoita zvinhu zvakaitwa navatete Ronia vakashayika. Asi tete, kwamuri ikoko denga riri kure nemi. Ndakashayikirwa nevabereki vangu mutsaona yemota vatete. Ndakatanga kugara navatete vangu. Vatete vangu vainzi vaisabharira machira, asi handina kumbobvira ndaona kuzabharira machira kwavatete. Ndaingoti kuvengwa sezvo vaisava neshamwari pavavakidzani. Chero kubasa vaisatamba nevanhu. Vainge vasina kukwindimara, asi vaive vasingapombonoki zvakare. Vaive vasina mwana mukati meupenyu hwavo. Saka pakashaya vabereki vangu, vatete vakanditora ndikagara navo. Hapana chandaishora, ndaibatwa zvakanaka. Ndakatopedza chikoro ndikatoendawo college. Tete vangu vakazorwara, vakanditi vaida kundisiyira nhaka yeupenyu. Ndakasiyirwa imba, asi vakati handizvo zvoga zvavaida kundisiyira. Vakazonditemera nyora pakati pezvidzva, vakati zvichandibatsira mukati meupenyu. Vatete, ndinodemba kuti dai vaimbomuka ndaizovabvunzawo mubvunzo vatete kuti asi why. Vatete vangu havana kuzomboita time, vakabva vashayika. Kubva musi washaya vatete vangu, ndinopindira varume vevanhu. Handizivi kuti chii chinouya pandiri, asi ndinotobuda vatete ndichinopindira varume vevanhu. Ndikasadaro ndinoita senge ndava kurwara. Ndapindira varume vangasvika 50. Pandinopindira varume ava vatete, ndava nekuziva kuti sei vatete vangu vainge vasina kuroorwa. Ndakambofamba ndikanzi ndakasiyirwa mishonga yemhuri, hapana mabudiro. Ndanyora kuti ndiwane rubatsiro paplatform penyu. Handichadi zvandakasiyirwa navatete vangu. Hazvina kidzi zvandinoita. Unogona kuzosvika panenge pakagadzirwa, ndibatsirewo. Ndinoda kurarama upenyu huri normal. Ndinodawo kutangawo mhuri yangu. Ndinoda kurarama upenyu husina zvishavi, risina mari. Hazvina kana tere. Saka I don't know kuti kupindira kwacho kupindira sei, ezini kupindira vanhu vakavata here kana kuti vari vapenyu. Handizivi kuti zviri kunyatsofamba sei. Makadini? Ini ndatambura chose. Ndauya pano kuzotsvaka rubatsiro. Ndatambura ndiri musikana. Nyaya yandinetsa ndeyekuti ndikaita mukomana handipedze time ndichidana naye. Patakatanga kuita zvevakomana ndatopedza form 4 ndopandakadanana naPanashe, not real name tete. NaPanashe takadanana about a month and a half. Ndobva Panashe azoenda kuJoni. Communication yakabva yadhakwa. Apa mukomana wangu ndaimuda tete. Aiva akanaka pachiso, zvese nemoyo. Aigara kundiudza kuti one day I will marry you. Zvaiva sweet tete kane. Ndaitozikanwa nemafriends ake, nemablazi ake. Paakaenda kuJoni, ndaitaura naye pafoni yemufana wacho. Mongozivawo kuti isi girls rekumusha tenge tisina mafoni. Ndopandakazoenda kuHarare kubasa tete. Ndakaona kuti kugara kumusha ndaizopedzisira ndaroorwa nevakomana vekumusha. Ndaisada mafudza mombe ini tete. Then ndaenda kuHarare ndakazowana mukomana tete. Aindida kane, aishanda kubhenki kane tete. Munongozivawo kuti vane salary rinane. Plus aive neshop yemafoni. Aine tunhu take. Ini ndaisada hangu mari, but ndaida iye tete. Everything
zvandaida ndaitigwa tete zvaive zvakatonaka. Tatova ne4 months tose foni yangu yakabva yabiwa. Ndokubva ndaita 2 weeks pandakazotenga foni ndakabva ndamutanga anti anga asachapinduri. Ndini ndainge ndotoisa effort. Tete akazongoti itai yakuita ikoko. Ndakarwadziwa ndikaila hangu. Pamba pataigara tete paiva pevanhu vane mari. Saka paiuya hama dzepo dzine mari. Ndakabva ndadiwa neumwe wepo tete aitoshanda kuZANU. Aiva hake akamborora akazosiyana nemukadzi aidova serious. Ndaitoronga marriage tete. Then rimwe day Sunday ndaitova kuoff. Ndakati regai ndimboenda kumashopu. Iye ndikamuudza kuti handiko kumba, ndaenda kuwaterfall ndichinyepa. Ndaisada kumuona tete. Ndokubva ndamuona aine umwe musikana kumashops. Iye aigara achitungisa uko tete. Ndakazomubvunza akati itai zvamafunga. Ndakasiyana naye tete. Mukufamba imomo ndakabva ndawana umwe cool guy aisava nepressure. Then ndakabva ndachinja kwekushandira. Handichatauri nezita, ndingabatwa, communication yakabva yadhakwa. Tete kwaiva kure, saka takazongosiyana. Ndakabva ndatanga kushanda kwandiri. Boom, ndasangana naofficer. Takadanana Bobo. Akabva andichita. Ndakazviona tete. Akakumbira uregerero, ndikamuregerera. Asi kuti tete munhu akakuhurira mafeelings anobva atanga kupera. Ndikazosiyana naye tete. Ndikawana umwe relationship yakabva yangoparara. Hameno tete ndakagara hangu ndiri single ndaneta nekurwadziwa. Regai ndimbochema. Ndakazowana umwe nongoona ndatowira murelationship. Ndawana cool guy tete. Madezi ekutanga zvinenge zvanga zvakanaka ndikaintroduce kumasisters acho akazongomuka akatsamwa this week musi weSunday tete. Anongodavira short answer. Vanasisi vake vanondida, vanonditi anochinja, imboita patience. Tete, nhasi zvamuka zvakatonyanya. Saka ndauya pano ini ndinenge ndinoshandiswa. Kozi ndinongosiwa kana uri munyama ndakaroiwa neakafa ini. Handisi munhu anoda mari yemunhu. Ndinoda munhu anondinyaradza muupenyu. Asi zviri kuramba salary yangu yandotambira ishoma hayo. Asi inondikwanira. Ndinozviitira zvinhu zvangu vedare. Ndibatsirewo. Ndini ndega here ndedambudziko here. Pamwe takawanda. Maybe zvinondidzorawo ndangariro. Vamwe vanogona havo kundijaja kuti ndiri hure owadi kusiyana nazvo. Pandinge ndichidawo muvaraidzi. Uye nyama dzinokutuma. Handina kukwanisa kunyora zvose tete. Kozi ndiri pabasa ndaneta ini. Ndinonamata, ndinoenda kuchechi. Pandinoenda kuchechi ukanamatigwa zvinomboita sezvataramuka. Shamwari yangu inondisimbisa kuti zvinopera. Hameno vanoziva kunobatsirwa ndiudzeiwo tete. Totadza kuroorwawo here, ndinoshuwirawo muchato. Chinondishamisa kuti pamwe vanhu vanogona kufunga kuti ndakashata handina chimiro tete. Nditori mubhebhi mutema nekabhodhi face haina hayo kuzoitawo sevamwe but handinyadzisi tete. Ende vanhu vandinosangana navo vanenge vari serious. But zvinozongoendawo nepamwe amai vangu havasi munhu ari free kuvaudza nyaya dzangu. Hatina bondi naamai vangu, vanotyisa tete kuvaudza. Ndotoshawo ndodini haidi chitupa kana maposta mundiudzewo. Pamwe ndingasangana nehelp ndichange ndiri mucomment section zvangu. Ndini wenyu atambura. Haidi. Ndinonakidza. Chandingangotaura ndechekuti I think you are, for me, I don't know. Naye vabereki. Toitawo sei nemwana wedu. I think as parents we need to help her because she's moving from one relationship to another. Because vari kutsvaka rudo. You understand me? Ndiri kuona kuti I don't know kana ataura makore, haana kutaura makore ake. Asi akadana nemukomana wake ndobva aenda kuSouth Africa, ndobva adana neumwe muporesa. Ndobva kusangana neumwe manje achienda kubenki. Ndobva kubenki ndobva kusangana neumwe achienda kuZANU-PF. Saka like she's continuing. Munhu ari kutsvaka rudo asi vakomana vacho vanodii? Vanozomusiya. Haidi. Wataura point yekuti nyama ndo dzinokutuma. Handizivi kuti nyama idzi dzinenge dzichikutuma kuvata here kana kuti dzichikutuma kutsvaka rudo. Handinyasoziva pabahona unyatsotaura. Asi kana kuri kuti muri kuita zvekuvata, mbomira because ndiudze kuti uchavata nevanhu vangani. Unoguma uri papi? Uchivata neuyu uchisiya, uchivata neuyu uchisiya. It actually breaks you. It breaks your soul. You become a broken person. You feel so much used. Handiti, what I can say to it is you need to create a relationship naMwari. Makamboona imwe example inopiwa yetriangle yekuti God, female and a male. Handiti, female God, female and a male.
mukadaro iwewo ukaita relationship naMwari, uchiita relationship nevari kudenga, ari kudenga achakusanganisa neari pasi, triangle yako yapera yobva yadi yabatana. So the most important thing that you need to do is to have a relationship naMwari, kuudza Mwari kuti Mwari garai apa, ini ndofila zvakati, I feel so lonely, I need someone, I would also like to get married, Mwari nditsvakirei, and wait upon the Lord. Hanzi those that wait upon the Lord they shall fly like eagles. Muchaita simba kwai strength handiti vese chiyo handisi kunyazoibata asi munoiziva, ipedzisei mucomment section umu. Handitika uchawana simba, you shall renew your strength seeagle. Handitika Mwari patience pays. Create a relationship with God. Mbomirai kuvata, because nyaya yekurara uchivata masoul time angani ari kuitika pauri haiti. Handitika alright, bundu rine mvere vatete ini ndairarama nekutengesa mbere. Kana une makastoma ako wairarama zviri right, taipfeka hembe dzebasa, kune mashort time enguva diki diki ane mari yawo, maovernight ane mari yayo zvakare. Muchihure mune mitengo isina kunyorwa pasi yaunofanira kuziva. Chekutanga, taivhenda akangwara haazvariri client chero zvidini zvinodzorera kumashure. Chechipiri, usabvuma kuenda kumba kweclient ko kana ukaurayiwa, ko ukanyimwa mari yako wogoti wafirei. Vatete harisi basa randingati rinodadisa, asi ndiyo ecosystem yeupenyu, ndizvo zvazviri. Vatete handizivi kuti kuoma kweupenyu here kana kuti vanhu havana mabasa, asi mataivhenda tawandisa. Maketi yacho iri kuramba ichishinyira. Apa kuri kupinda vana vediki mujiraundi, mayoung stock. Nechando chaJuni chiya chinosiya nyama dzoita kunge maboxe mats, unenge uchingohadhira asi chinenge chichibuda hapana. Ndakaona kuti ndikaita zvokutamba ndaizoita pension year ndisina chandinacho. Zviya zvokunzi masawu akasvava ndiwo anonaka, aiwa inema kuindustry kwedu. Nyama dzikangoita senge dzaunyana hakuna achambokutarisa. Apa mazuva andazofunga kuita zvandakaita vatete, ndainge ndava mugwenga chairo, mugwenga musina mvura kana chii. Ndakazonzwa tumwe tusikana twechiduku tichitaura kuti munhu akafanira kugeza munyama nekupota achifamba-famba kuti uwanewo munake. Inga zvandaiva usiku hwetatu ndizvo zvainge zvava mufashoni izvi. Ndakazoti ndadzokera kubhesi kwangu ndikaona kuti zvaitaurwa nevana vechidiki vaivawo mubasa iri zvaiva chokwadi. Ndainge ndisati ndambobata midzi, ndaivimba nerunako rwangu, asi runako rwacho rwainge rusachaunzi shuga mumba. Ndakazoinda kuna wembuya vakati chokwadi ungavimba nekunaka asi hauzivi kuti girls dzepartners dzinoita sei. Vakanditi munhu haangogari, unoitawo matactic ekuti uitewo mari mutaundi. Taundi haidi hope, inoda kungwara-ngwara, kuvata nezamu mukanwa kwete. Gogazi vakandipa mushonga wokupfeka kuyonini kwangu, vakati ndiende zvangu ndichaona mashura uye ndigodzodzoka ndovatenda. Vatete zvechokwadiwo pandakaenda patouchline, aiwa ndaimirirwa newereshengwa dzevarume. Ndaiita senge ndainge ndine mushonga wekukwezva varume. Gogo vakandiitira manake, handina kuvakangamwa, ndakavaitirawo something. Vatete munoziva nemari yemusana ndakamaneja kutenga mastand emacooperative ndikaisawo one room ine toilet. Zvaifaya kani. Asi pasina nguva ngani ndakaona kuti nechepasi penhengo yangu pakamera bundu. Vatete harisi bundu riri normal. Bundu iri rinoita senge rine mvere. Kana muchiziva zvakaita madhorofiya aya anobaya ane hunye, ndizvo zvandaita. Ndakaenda kuvanhu vanocheka masare, vakati harisi sare, havatozivi kuti chii. Ndakanotarisa zvakare kensa, vakati haisi kensa zvakare. Vane dambudziko rakaitikawo, vamwewo madzimai vaizviita specialist wemasare vakaricheka. Vatete akabva aita kunge adenha mako. Unoziva bundu iroro rakura kunge tennis bhora. Apa hunye huye hunososona rafu zvekuti ukandiona unogona kufunga kuti ndine siki. Ndinofamba sedhadha. Vatete ndakazotsvaka chakaita kuti vhudzi rirwadze, musoro unyerere. Chokwadi cheupenyu hwangu chakazobuda ndaita muenzi kune imwe kereke. Zvandakaudzwa zvakanditisa kolera masikati machena. Ndakanzi bundu randaifunga kuti bundu rainge risi bundu, asi zvainge zviri zvemushonga, zvainge zvakonzerwa nemushonga wandakabatisisa. Vatete ndakabvunza kuti ndekupi kwandakamboona bundu rinoita munzwa kunge nungu. Chaiva chikwambo, ende kuita munzwa is a way
ekundichengera vatete, kumeka sure kuti wese wandaita achifambi naye anobayiwa nomunzwa ofuga rake oga. Vatete, ndaiti ndakangwara asi unopera strong. Basa rangu rakagurirwa munzira risati ratanga. Neshungu ndakadzokera kuna mbuya vaya vainge vandipa mushonga wekupfeka kuyonini. Ndikabvunza kuti tennis bhora rainge rava kuningo yangu rainge rabvepi. Vakanditi handiti ndainge ndava nemba ndaigochemei. Yaiva nguva yekuti ndichidzosera zvekesari kuna Kesari. Mushonga uyu wanga wava kudawo munhu kuti uwanewo kudya sezvo wainge wandiitisawo mari. Ndakaita wejongwe rakazvirova rikashamba. Kwaibvigweini. Vatete, manje bundu iri charisingadi kunzi rirapike, charisingadi kubatiwa. Ndinokungura musi wandakaziva mai ava. Ndinodemba kuti dai ndakaziva ndisina kumbopinda mukabasa aka. Iko zvino munzwa yacho inenge mvere, yakura yava kupinda kusikaredzi. Ndinogara ndichikwenya. Alright, yarega tipinde munyaya inotevera. Ndakasiya murume wangu ndichiti irombe, ndichiti i-write off. Vatete, ndaiti iscraper, asi handina kuziva kuti mafungiro evanhu handiwo mafungiro aMwari. Ndakatanga kufambidzana naSamson makore angasvika 2 kusvika tazoroorana. Samson ndaizviona kuti waindida, asi mari chaiyo yaiva yokushunyiridza. Takagarisana zvedu naSamson, asi zvinhu zvainge zvisina kumira mushe mumba. Ndakabatsirwa mwana wangu zvakanaka, asi zvinhu zvanga zvakangosunga to the point yekuti ndakanotsvaka basa. Grace ane 4 months ndakamuisa kumusana. Ndakanzwira tsitsi nemwe mukadzi wandichati Kina wakanditendera kuti ndiuye nemwana kubasa. Kaupenyu kakamboita zviri nani ndakukwanisawo kutengera mwana yogurt. Ndokuvharawo shame yangu ndaitengesawo mushopu. Vatete, zvisinei, paiva nevamwe baba vaiuya almost every day vaitova neringi. Vatete, zvaitoratidza kuti vainge vari married. Baba ava ndichavati vamoyo vainakidza zvekuti heki. Vatete, vakakanda shoko, vaiziva zvekutaura uye nepekuzvitaurira. Ndakaona sekuti baba vevana vaive useless, vaipenga. Vatete, ndakatoona sekuti murume wangu ibenzi ndikatanga kufambidzana navamoyo. Baba ava vakanditi ndivazvarire mwana vagonditengera stand. Vatete, nekupusa ndakabvuma. Ndaiziva kuti ndikaona pekuisa musoro ndinenge ndanaka. Nhumbu haina kunonoka kubata, tagara vamwe tiri fertile zvedu. Ndakaudza boyfriend zvainge zvaitika, akati nditsvake imba yekulodya ndichimirira kupona. Vatete, mwana achingonobuda mudumbu, murume akasanduka akatanga kundiudza chipambi chose. Akanditi ndaiva pambi nokuti ndainge ndahura ndiri pamurume, ndaigona kuzoita zvandakaita murume wangu. Akati ndisamutsvaka, mari yekuritira mwana aikwanisa $30 pamwedzi. Vatete, ndiudzei kuti $30 anokwanei. Ndakaita double shame. Bosi vangu pavakanzwa zvakaitika vakandidzinga basa, vakati ndainge ndisingatembeki, ndaigona kuzovabira murume wavo. Vatete, ndikafunga nezvazvo ndinorwadziwa zvakanyanya. Dai ndakaziva ndisina kuputsa musha wangu nemaoko angu. Murume wandaiti irombe uya akazosimudzirwa naMwari. Mazuva aenda vanhu kuUK akabatsigwa nemuzukuru wake aiva kuUK. Ava kuUK. Ndinoona mapicture ake pastatus emuzukuru. Murume wangu asanduka kuita matama chokwadi. Nhamo yakaipa. Now ndasara Norway. Ndakanyadziswa ruviri. Murume wemari handioni sechunhu. Akati kana ndichida chunhu ndikumbire mudzimai wake. Kunyadzisa kwazvinoita. Ndakaiteiko? Vatete, rayirai vanhu kuti murume haarambi urombo uye usaite branch uri pamurume. Nakoke zvakaoma hazvo. Okay, guys, tokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare muzuva rinotevera nenyaya dzenyu. Pane nyaya dzandakatumirwa ari maaudio iwawo. Munhu wedu anowanyora ange ari kuti gware, saka asati awanyora. Asi as soon as dzangoita ndichadziverenga. Ndokukonqoselai kuti ngiyacela phela bandla ndingayekubhala phela ndingitumezele indaba zenyu ayisho. Thank you guys for watching. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nenyaya dzenyu zuva ramangwana. Tatenda. Bye bye.